Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi muri seiko mukomanashi? So ndaonawo post yemukomana uyo ari kuti iye ane 21 years, ari kuti iye afunga kuti ange achiromba. Ndiri kuda kungomuudza kuti ngaasiyane nezvemishonga. Inini ndakatombozviitawo, nawo ndakazongosiyana nazvo ndokubva ndatendeuka, handichadi. Ndakabva ndatorasa mishonga yacho yandainge ndakapiwa. Ndakati ndasiyana nemishonga iyoyo, ndakabva ndatanga kuita zvemushikashika ndichida kuita mari, asi ndakaona kuti hazvina kana kwazvinokusvitsa. Ndakatorasa mishonga yacho, ameno kana mishonga iyoyo yandakazorasa ikazondipengesawo. Right now I am 23. Vedare ndo meseji yandabva mukurisivha ichibva kune mwanakomana uyo. Regai tibva tangomubvunza kuti paainge akaenda kunotora mishonga iyoyo yekuti aite mari nemishikashika, chii chakanyatsokutora nzvimbo. So let me write the message hoping kuti vachazotiudza the full story. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndiri musikana ane 32 years, handisati ndaroorwa, handina mwana. Zvekare mukoma, inini ndasangana nedambudziko rekuti kupinda mumba ndiri kutoona kuti zvanetsa. Izvi ndiri kuona kuti zvakatanga mushure mekunge ndagara naamainini, mukadzi wababa. Amai vangu vainge vakashayika zvavo. Mukomanashi, inini mumba maamai vangu ndakaberekwa ndiri inini ndega, amai vangu vachibva vangoshayika. Baba vakanga vagara vaine madzimai avo maviri. Saka mukufa kwaamai vangu, baba vakabva varamba kuti inini ndinge ndichienda kunorerwa kumusha kwaamai vangu, vachiti vanoda kuti vandione mazuva ose, vachiti pada kana vakagara vachindiona mazuva ose, ronda iro rainge rakasara riri pamwoyo pavo mushure mekunge amai vangu vashayika. Zvimwe kuda kana vakandiona mazuva ose, ronda iroro rakasiyiwa naamai vangu raikwanisa kuzobvawo pamwoyo wavo ivo baba, nekuda kwekuti baba vainge vachiti vakarwadziwa nemafiro awo ainge akaita amai vangu. Amai vangu zvinonzi ivo vakangowanikwa vafa vari musango apo pavainge vaenda kunotsvaka huni. Asi vanotaura ivo vanoti amai vangu vainge varumwa nenyoka iya yerudzi rweblack mamba. Inini Pakafa Amai Vangu ndainge ndiine 9 years. Amai vangu vakavigwa ndokubva tasara pamba ndiri inini baba, amainini nevana vavo vaviri. Mukomanashi, amainini havana kana kumbogara vafara nekuti ndisare. Vaida kuti inini ndinge ndichienda nehama dzaamai vangu, asi baba vangu ivo ndivo vainge vachiramba kuti ndiende kunochengetwa nehama dzaamai vangu. Takati tasara kudaro, life wasn't fair for me. Ndakatanga kubatwa senhapwa. Baba vaigara nguva zhinji vasipo, vaigara kutown vachizouya pamba sometimes after 2 months. Mukomanashi, pamba pedu painge paine imwe room iyo yainge ichigara amai vangu apo pavainge vachiri vapenyu. Amainini vakabva vati kwandiri ndaifanira kumuka kuseni kwega kwega before 6 am ndobva ndabika porridge, ndobva ndaenda neporridge riya randinenge ndabva mukubika, ndobva ndaenda naro kuroom, ndobva ndanoriisa ikoko. Ivo vaiti vaizoenda vachinoridya, vachiti umo mavaifarira kudyira kana ari makuseni. Izvi zvakazotanga kuitika pandainge ndava ne12 years mukomanashi. Ndakapota ndichimuka sezvandainge ndaudzwa naamainini. Ndaiti kana ndabika porridge riya ndaibva ndaenda ndobva ndanoriisa porridge riya mumba muya umo mainge muchigarwa naamai vangu pavainge vachiri vapenyu. Asi manheru aizoti kana asvika, ndaiti kana ndakarara ndaibva ndazoona nyoka. Nyoka iyi yainge ichinopinda mumba yobva yatanga kundiita mudzimai wayo. Asi mukomanashi, ndaiti kana ndikapepuka ndobva ndangoona kuti dzinenge dzingori hope, asi hope idzi ndaidzirota mazuva ese kunze kwekuti ndinenge ndaenda kunguva yangu, ndipo pandaisarota nyoka iyoyo. Mukomanashi, zvinhu zvekuti zvinondinetsa. Ndiri kukumbirawo kuti mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti
Is it normal kuti mwana ane 9 years anotanga kutevera? Nekuda kwekuti ndipo pandakatanga kutevera. By the time pandakazotanga kusangana nenyoka iyoyo pandainge ndava ne12 years, ndainge ndava kutoziva kuti kutevera kuita sei. Ende pandakatanga kutevera, ivo amainini vakangouya sekunge vainge vachitoziva kuti ndava kutevera, ndo vakatondiudza kuti usatya neropa iro rauri kuona richibuda kunhengo kwako, nekuda kwekuti zvinhu izvozvo zvinoitika pamukadzi wose. Ende vakabva vatanga kutondidzidzisa kuti kana ndikatanga kutevera ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Zvose izvo zvandainge ndichidzidziswa naamainini vangu, ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda amainini vangu vainge vachindirakidza rudo, asi mukomanashi nekukura ndava kuona kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichitoitika. Mukomanashi ndakazorwara rimwe zuva ndichibva ndanorara manheru, ndainge ndichingonzwa pain iya. Akazoti ava makuseni ndokubva ndanonoka kumuka ndichibva ndanonoka kubika porridge riya. So amainini vainge vakarara, ndakabva ndati regai ndingoita chop chop, pavanomuka ndinenge ndatoendesa porridge kurumu kuya. Shuwa ndakagadza porridge riya ndokuti ndapedza ndokubva ndamhanya, asi ndakati ndasvika padhoo ndakabva ndaona dhoo richivhurika roga. Mukomanashi plate yandainge ndakabata ichibva yangodonha pasi, nekuda kwekuti ndainge ndavhunduka kuona dhoo richingovhurika riri rega. Ndakati ndadonhedza plate iya ndokubva ndaona imwe nyoka yainge iri hombe. Nyoka iyoyo yainge ichibuda muduri iro randakapiwa mushure mekunge amai vangu vashaika, vachinzi duri iri ndiro rainge riri nhaka iyo yandainge ndasiyirwa naamai vangu. Zvinhu zvose izvi zvichiitika mukomanashi, ndainge ndichiita sekunge ndinorota. Handina kukwanisa kutiza, but ndakati ndakatarisa nyoka iyoyo ndakabva ndaona kuti nyoka iyi yandainge ndakatarisa ingawani ndiyo nyoka yandinogara ndichingoona kuhope kwangu. Nanhasi mukomanashi, nyoka iyoyo ndo yandinongoramba ndichingorota. Nyoka iyi yakabuda zvishoma nezvishoma ichiuya uko kwandainge ndiri. Pamwe yainge ichiita kunge inochinja, ichiita kunge inotora fesi yaamai vangu. Nyoka iya yakabva yauya ndokubva yandimoneredza like so, ikabva yandiita mukadzi. Kubva musi uyu ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu usingaperi. Nguva zhinji kana ndava kutevera ndinotanga kunzwa umwe mudumbu unenge uchirwadza, ende pose pandinotevera mukomanashi handitarisiki. Fesi yangu inenge yakaita kushenuruka nepaini, ende nguva zhinji ndinogara ndichingorutsa zvimwe zvinenge zvakaita kunge yelo. Ndinobva ndatoziva kuti mazuva angu ekutevera anenge ava padhuze. Kana kutsika pasi chaipo ndinenge ndisingakwanisi, ndichinzwa kuti chibereko changu chinenge chichirwadza. Handizivi kuti ndakazobuda sei, asi ndakazotomuka kwava masikati. Ndainge ndakarara pamakumbo paamainini vangu. Ndakamuka ivo vakabva vati, zvawaona mumba maamai vako makuseni ano ndezvako iwewe neni, kana ukangoudza vanhu chete ndinokupfuudza. Mukomanashi, ndakakura ndichingoitwa mukadzi nenyoka iyoyo. Now ndakura ndakabva ndatanga kuzvifambira ndichitsvakawo help. Asi kumadzibaba ose wandinenge ndaendera, dambudziko rava pandiri handizivi kuti chii chinoitika, nekuda kwekuti nguva zhinji munhu uya anenge achindibatsira ndinozongokaruka ndapepuka, munhu uya achitoita bonde neni. Ende ndikabvunza kuti ko wai masarudza kuti munge muchindibata chibharo? Munhu uya anobva ati ingawani tatenderana, ndiwe wani watotanga kuti uri kuda kuita bonde neni. So ndo weakness iri pandiri. Wose anenge azama kuti ange achindibatsira anozotogumisidzira ava kundiita mukadzi. Kana akasandiita mukadzi pasowe rake anozototanga kundipfimba, ende inini ndiri munhu wekuti kana ndikapfimbwa nevanhu ivavo vanenge vachida kundibatsira, handitani, ndinobva ndatogamuchira shoko iro rerudo randinenge ndasvitswa nemunhu uya anenge achindibatsira, pangava pari pafoni kana kuti live in person. Ndinogumisidzira ndava kutodanana nemaprofita iwawo anenge achindibatsira. Pari zvino mukomanashi, handizivi kuti maprofita andadanana nawo anosvika mangani. Zvimwe kuda vanokwanisa kutosvika kuma20 nekudarikidzira. Kana huri hutano mukomanashi, hapachina hutano zvachose, nekuda kwekuti ndine weakness yekuti murelationship mose mandinenge ndapinda
kunyangwe zuva rekutanga murume akati anenge achida kusangana neni pabonde pasina kushandisirana dziviriro, handina kana simba rekuti ndinge ndichimurambidza. Ndinongosiya murume achisangana neni pabonde asingashandisi kana dziviriro. Saka zvakazoitika mukomanachi ndezvekuti nekukura ininiwo ndakabva ndazotanga kuudza baba vangu zvose zvandainge ndichisangana nazvo kubva apo pandakatanga kuona nyoka iyo yainge ichipinda mumba ichida kundiita mukadzi. Ndakati ndaudza baba vangu, asi kubva musi wacho wandakazovaudza ivo baba vakabva vatanga kurwara nenjere mushure mekunge vabvunza amainini. Mukomanachi ndiri kutotsvakawo help nekuda kwekuti ndiri kuona kuti ndakatoitwa mukadzi wenyoka naamainini vangu. Mukoma, vana vaamainini vangu vadiki kwandiri vatova nemisha yavo ende vose vakapinda white wedding. Inini ndini ndingoripowo pamba. Kana ndikada kuti ndinge ndichitiza ndizvishandire ndinorwara nemudumbu kusvika ndazodzoka zvekare pamba. Kumashure uko ndainge ndakatomboendawo kuSouth Africa ndichiti ndinge ndichizvishandirawo, but ndakati ndagara kuno kuSouth Africa ivo amainini vakabva vangoita like emergency vachiti vainge varwara. Ndakabva ndamanikidzika kuti ndinge ndichivatumidzira mari, asi musi wacho ndichiti mangwana ndiri kuenda kunovatumidzira mari pamukuru, ndakarota amainini ndichivatambidza mari, but mari iyoyo vakabva vazoigamuchidza umwe munhu airakidza kuti ainge akamira kumashure kwavo, but munhu uyo ainge akamira kumashure kwaamainini aita like ainge achindidongorera, but handina kukwanisa kuona chiso chake, but ndiye munhu iyeye akagamuchidzwa mari naamainini vangu. Munhu uya akabva atanga kundidzingirira. Ndaiti munhu uya achindidzingirira kudaro, ndaiti kana ndikamuhwanda munhu iyeye aibva azoona pacho pandinenge ndakamuhwanda, nekuti aiti kana akatarisa mari iyoyo ndiyo yaiita kunge inomurakidza pacho pandinenge ndakahwanda. Mangwana acho makuseni ndakabva ndamboudzawo umwe muboyfriend uyo wandainge ndichigara naye panguva yacho. Ndakamuudza zvose zvandainge ndarota. Iye akabva ati, ko wadii kuregedza kungovatumidzira mari yacho kana uchitya kuti vanokwanisa kukugadzira? But at that time ivo amainini vairakidza kuti vainge vachirwara very serious. Saka ndakabva ndangozvishingisa ndokubva ndangoti mwari zvenyu ndimi munoziva, ndokubva ndangoenda pamukuru ndikabva ndanotumidzira mari iya. But mukoma ndakati ndichingobva kunotumidzira mari iya, zvakazoitika mukomanachi ndezvekuti ndakazotanga kurwara neumwe mudumbu wainge usingaiti, zvekuti mukomana uya wandainge ndichigara naye akazosvika pakunditiza achifungidzira kuti maybe ndinokwanisa kuzongomuka ndakafa. Kana ndikakuudzai mukomanachi kuti ndaiva munhu ainge achizvishandira, but pandakazozivisa mainini kuti ndo urwere hwandainge ndasangana nawo kuno kuSouth Africa, ivo amainini vakatosarudza kuti vange vachitengesa mombe yavo ndokubva vazonditumidzira mari yekuti ndinge ndichibva kuno kuSouth Africa. Ndakazotoita zvekuuya kuzotorwa neumwe malaicha pamba pandainge ndichigara ndichirwara, ndaisakwanisa kana kufamba kana kuita sei. Asi ndakazoti ndasvika kumba handina kana kumbotora 3 weeks ndainge ndatonaya mukomanachi. Ndakazoti ndasvika kumba ameno umwe mushonga wandakazopiwa naamainini, pasina kana kupera mazuva ndainge ndatonaya. Mukomanachi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe ndinzwewo kuti ndingabatsirikana sei. Pari zvino ndanga ndichikumbirawo kuti anouyawo achiti anoda kundihelpa ngave ari munhukadzi, nekuti ndanzwa navo vabatsiri ava. Handizivi kuti mufoni mangu ndine vabatsiri vangani vandakadanana navo, nekuda kwekuti wese wandinenge ndataura naye achiti anokwanisa kundibatsira anozotopedzisira andisvitsa shoko rerudo. Saka pari zvino ndava kungozviudza kuti kana ndikawanawo mubatsiri ari munhukadzi zvimwe kuda anokwanisa kuzondiyambutsa pasina kuzodanana mukati, please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo veduwe.
please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi handizivi kuti ndine maprofita mangani andakadanana nawo. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yabva kune mwanakomana uya anga achiti iye ane 23 years achipawo yambiro yekuti kuromba kwakashata. Iye anga achiti nayewo akatomboendawo akanoromba. Regai tinzwe imwe meseji yaazonditumidzira. Hanzi muri seiko naye mukomanashi, ndini uya amboti ane makore 23. Ndainge ndichiitawo zvemushikashika kumashure uko. Saka ndakati ndichiita zvemushikashika kudaro ndakabva ndazosvika pane imwe stage yekuti ndakabva ndazviudza kuti nawo ndava kufanira kuti ndinge ndiine motikari yangu. Handichadi zvekuti ndinge ndichishandira umwe munhu. Ndokubva ndazoenda kun'anga. Ndakati ndaenda kun'anga kuya ndakabva ndapiwa mimwe mishonga. Mishonga iyi ndichiipiwa yainge iri yelaki, iya yekuti kana ndikasvika pandinenge ndasvika nemotikari yangu, vanhu vose vanofanira kuti vange vachimhanya vachiuya kuzokwira motikari yangu. Motikari yangu ndaiti kana ndikasvika nayo, pacho pandinenge ndasvika nayo yaizara within 2 minutes ndobva ndasimudzira motikari yangu. Asi zvakazoitika ndezvekuti ndakazotyora mhiko ndikabva ndazotanga kurara nevanhukadzi mumotikari mangu. Then ndakati ndava kusangana pabonde nevanhukadzi avo vandainge ndichisangana navo mumotikari mangu, zvinhu zvangu zvose zvakabva zvangotanga kungodhakwa. This month ndo pandakabva ndazozviudza kuti handichadi zvemishonga izvi. Saka ndakabva ndaenda ndokubva ndangonorasa mishonga iya. Ndakabva ndabva kumateksi kuya kwandainge ndichishandira ndiri. Pari zvino ndiri kushanda zvangu ndichidhiraivha marori. Ameno kana mishonga iyi ikazondipengesa. Asi vanhu vaya vakandirombesa vakandipa mishonga iyoyo ndakavapa mari yacho yose yavainge vachiti vari kuda kubva kwandiri. But handizivi kumberi uko kana mishonga iyi yandakatyora mhiko yayo ikazosvikawo pekuti inenge yava kundipengesa. Vedare ndo meseji zvekare neyambiro yabva kune mwanakomana uyo ari kutaura iye achiti akaenda kunoromba. Hanzi kuromba kwakashata. Please ngatitaurei naye mucomment section. Ndichamubvunza kuti why iye asimbirira apo pekuti ameno kana mishonga iyi ikazondipengesa, kasi ndo zvaakaudzwa here paakazotyora mhiko. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.